amenu zwako iwe usina mwenje iwowe kuvhenekera mukati melima iwe amenu zwako iwe usina mwenje iwowe kuvhenekera mukati melima iwe amenu zwako iwe amenu zwako iwe usina mwenje iwe amenu zwako iwe amenu zwako iwe usina mwenje oyisu rinawo rinawo isu ona isu rinawo isu rinawo o Mesaya ndowimba newe Mesaya ndowimba ne Mesaya ndowimba newe ndowimba newe zose zakaitwa newe ndowimba newe Mesaya ndowimba newe. Magogo pili naona kuti mwakabatikana sitereke chichiri kunesa. Is everything okay? Ndiuze itinso. Banda azvina kundimirira mushe mizigo. Ndatambula maningi. Ipa papa ndiri kufunga kuti 6 manzi chikweleti chelenti ndiye apo unoona kuti atina mushabanyika ipa papa alendilodi wali kundisona apa ndina mali yake kuti ndibadale saka zili kunesa imi nekukura kwese uko amunaimba imi iwe maiteko panguwa inyi nemi ndizo uli kuseka izozo ingamandiuza zvimwe naye alikutondiseka kuti ndiri kutambula inini zinosekesa izozo Ndingatazene kutambula kwemumeshwa zinosekesa kanotaurisa iwe uli kuwinga chechi mahala iwewe ukuya kudzidzisa macheya cheti ndizo uli kuita au siku na mata iwewe naifunga kuti kutendeuka uko nakaita upenyu wangu uchachinja aikuno kuwatezera maimozesa kuti kuchechi ndeye kwakazala valoyi manje muroyi ndiyani wamukuti muroyi ndiyani iwewe amuwanire imi masapokotera ni muchechi muno ndosaka msinaimba mumwe achalowa neshamuye mwali munomu nilikuuzai munhu akunyalire imi munhu kunze kwekuti andibvunze kuti chii chakaitika nakajiliwa mali zangu zakawandisa siterekeze kuwaka saka ipa papa andisisina mali ndawa vanhu vanoita zvekuwaka vakandijira mali kupiko imi inondirwadza apo mwakaita problem gogo ndipo kuti mwakaita kuti muzviitire zvinhu zvenyu mega asi dai mwakativhunza taikuuzai makampanisi anoita kuti munyasovakiliwa imba yenyu zvakanaka haikuna zvekubiririwa nemabhogasi ayo mwataura pane inonzi fortified homes construction ivavo havana chisosi nevanhu vanovaka quality chaichai zvokuti unonyatsoona kuti panapa pavakiwa building panapa pavakiwa imba pavakiwa church saka izo vanoita general construction, vanoita renovations, vanoita paving, vanoita tiling, vanoita futi ma house plans, vanoita landscaping, architecture, vanoita futi interior design, shop fitting futi vanoita. Saka mukavabata iwawe fortified homes construction chingoziva kuti imba yako yatopera. Munotowirirana zvakanaka kuti munozvifambisa sei. Ma contact details awo tiri kuisa pa screen apa kuti munhu wese manje achibasirika asaite mistake iyo mwakaita. Ndawa nyaya dzekuvaka izi zviri kutonesa all pa social media ipapa zviri kutonesa nyaya izozvo. Ndawa vari kubiriwa vakawanda. Saka iwo vanowanika pa number 46 Canada Drive pa Braeside apo muno muHarare muZimbabwe. Ve fortified homes ndi apo vanobatika. Haikona kuita mistake yekungosvaga tuma companies twana museyamwa. Tsvagai fortified homes construction ndiye inopedza basa.